aiwa Nelson Chamisa munhu muhombe, Nelson Chamisa munhu mukuru chaichai. Nokuti kuti Nelson Chamisa ameno strategy anoshandisa kuti anoiwanipi, nokuti anotry every obstacle as his opportunity yekuti anyase kuraise mafans ake, yekuti anyase kufadza masupporters ake. Muri Zimbabwe umazuva akapfuura takanzwa Nelson Chamisa achitsomiwa pana VP Chiwenga achinzi aiwa mukomana angaende nofudza mbudzi uko, asi nhasi pane mashoko ataura aiwa vanhu vabva vanyasokuona kuti awe ndiye the leader ari legitimate, ndiye the leader aiwa chaiche yekuteedzera. Kana pina mashoko ataura kuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Nelson Chamisa no pa X endo pake, pa Facebook endo pake, ma social media endos ake mazhinji obva posta picture achiti it is game on. Do you know that the giant Goliath was defeated by David, the goat header and male shepherd? God is in it. Saka tikuona kuti apa Nelson Chamisa kapa vanhu vangati ayo aringoposta maBible verses but pane a deep meaning yavasiri kuona. Nelson Chamisa mumazuva apfuura akatanga auza kuti aiwa ngaine anofudza chimbudzi. Pana kobva anyira kuti do you know that giant Goliath was defeated by David, the goat header and a male shepherd? Ndo zvari kuita achiti aiwa imi munozviti muri vanhu veZanu inozikanwa kuti aiwa ndo pati hombe, kunyange muAfrica inozikanwa ayo ndo pati nyange ine mari zikatomboiti. Asi panapa ari kuti Goliath nekukura kwanga akaita akadhifitiwa negoat header. Saka ndo zvari kuleta chiti nyange kwatendera unofudza mbudzi ka ndini chanchi kudhifita semadhifitiro akangoita Goliath. Ameno muri Zimbabwe pindai mucomment section medu mupotudze mafungiro enyu. Munoti kudi pamusoro pemashoko aya ataugwa naNelson Chamisa awa ndinonyatsoona kuti Nelson Chamisa apa munhu anoshandisa brain. Tudze mafungiro enyu musakana subscribe kulike chinotina on the bell icon. Tinomuchana kuti ndokupa pano paZanu News Live.